kuti tikupadzire shoko. Chachipiri ndoda kutenga mama naDaddy vati pamwe kuti tikupadzire shoko. Amen. Judambu netesti yangu mbembro mwari yangu. Bovu rakadaidzira ndione vanhu vachiriti nyarara ndinoda kuti ndione vanhu vachiriti nyarara ndinoda kuti ndione. Amen. Ndokumbira mutiverengero bhaibheri redu pa1 Samuel chapter 1 verse 12 to 14. Zvino akati achiramba achinyengetera pamberi paJehovha, Eri akacherekedza muromo wake, nokuti Hana wakanga achitaura nechemumwoyo make, miromo yake yoga yakanga ichimenyedzwa, asi inzwi rake rakanga risinganzwi. Saka Eri wakati, wabatwa newaini. Eri akati kwaari, ucharamba wakabatwa kusvikira riniko? Rasha waini yangu. Amen. Ngatiambire kuverenga kwetu pabhaibheri. Amen. Hallelujah. Sireke tinati timu ino tukona msingaonekwe. Amen. Amen. Anakasvika pakuonekwa seavakurasika pfungwa. Amen. Nekuti aivhiringidzika Jehovha akanga avhara chibereko chake. Amen. Haana kutarisa kuti nguva yareba sei kana kuti makore afamba sei. Akaramba nechione chekuva amai. Amen. Nekuti aitenda kuti kunashe Jehovha kuti vachamupa mwanakomana. Amen. Muprista haana kuziva yakanga yakutwa naHana, akanga achiona zvisingaonekwe. Amen. Muprista akamboda kuzama kunyararidza Hana, asi Hana akaramba achiudza Mwari wake. Amen. Akapinda akati, aiwa Jehovha wemauto, makatarisa kutambudzika kuri kuita mwanasikana wenyu. Akadiyeuka makasangana mwanasikana wenyu mukamupa mwanakomana. Amen. Bafuria rakaporeswa naJesu achibva Jeriko, rakava nekutenda nekuona zvisingaonekwe. Kuti ipapo ndopandikaona chaonera zvisinei kuti vanhu vakawanda kana kuti ndiri kunzi nyarara. Akaramba nechiono akaramba achideedzera. Bofu rakanga rine kutenda kwaiva kuna Hana, nekuti harina kutarisa rushindi rwevanhu. Rakaramba richiti ndione kuna Jehovha, mwana waDhavhidha. Akati Mwari, ndokumbira mwana mukomana, ndichamudaidzira zita rekuti Samueri. Amen. Yehovha, hama yangu uri pano, ukalonga sina bereko, nezita raJesu uchava nemubereko. Amen. Ungoya pano kana ungachirwara, uchaporeswa neshoko ratapadza. Amen. Totendai nengo yamandimu. Minister to Bachombe. Mante kasha. Roto poti kakakakakwa. Rusa pote kakakaklo. Lord ole samonde. Rumateka. Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Hallelujah. The power of God. Yes. Hebrews, number of Hebrews 1 verse 3. Amen. Pakupedzisira kwamazuva ano vakataura kwatiri mumwanakomana wake vakati mudyi wenhaka yezvi zvose waakaita kuva naye nyika. 3 iye chadzera chokubwinya kwake nomufananidzo wake chaiye unotakura zvinhu zvose neshoko resimba rake. Wakati anatsa zvivi zvenyu iye pachake akagara kurudyi rworumambo kudenga. Amen. Mwari anokwanisa kuita chinhu chekuti munhu akwanise kuita. Yes. Vanoti mapofu zvakaita semapofu vanongosvika voisa ruoko rwavo mapofu otanga kuona. This it emphasizes God omnipotent and meaning God is all powerful and able to do anything. Yes. His power manifested in example thing. Omnipotent. This means our God is powerful. Yes. And He has the authority over all things. Amen. To not creation. Yes. God had the power to create anything, and He brought everything into existence. And Genesis 1 verse 2, God's power to create heaven and earth. Amen. Mwari ndivo vakaita kuti zvinhu zvese zviitike kuti zviveko. Dai risiri simba rake dai pasina zvinhu zvese zvakatikomeredza. Kureva kuti kana Mwari asipo munhu wese ari panapa dai asipo. Yes. Yechipiri inobva yati miracles. God, no. Monday. God has the power to perform miracles. Exodus 14 inotaura nezvesimba raMwari paRed Sea. Yes. Mwari vane simba rekuita zvinoshamisa. Amen. Lord. Yechifo inobva yati prophetic power. God always uses maprofita kuti adeliver message kana kuprofita. Apo panopinda simba raMwari. Amen. Kuprofita meaning kuti Mwari vane simba rekuprofita. Lord. Martha.
Hallelujah. Koka bebe kule. Romantic. Don't be like sister, like brother. Lord. Nimejuane kwai. Panamira pano bandaisa. Panana mate pande pari za shokoreni. Vese varinzwa mwana. Chiwashadhure upenyu wavo. Vanzwa kuti mimi mune power. Mune simba rekuti varwere mune simba rekuti makasvika pane varwere vanopora. Thank you, Jesus. Lord. Ndaona kubata kwenyu kunoshamisa. Yes, Lord. Iri shokwe. Lord. Mwana wenye alinyora mwana. Gachiona. Gachi. Chiza kuda kwenyu. Shokwe rawira unge munu. Aripano. Mwari njimachuma munhu wenyu kuti ariparidza. Ndawe naro sezvazviri Mwari. Ngarichiita vakuziva kuti mune simba, power munaro Mwari. Munongoteta mama natete. Thank you so much. Thank you, Dad. Thank you so much. Metabasa nekunzwa shoko ramwari zvarinotaura nekundipa mukana wekumira pamberi penyu. Ndotenda Mwari metabasa. Amen. Glory to Jesus. Amen. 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 Tunaitwa Minister Andrea. Amen. It's sadapida pa preaching up. Ndakutenda Mwari. Nekuti ndiwo waita kuti ndimire panapo. Ausikuona kako kana ngwara kwako asi ndimwari. Ndakutenda baba na mama. Nekuti ndiwo wanipa this opportunity yekuti ndikwanise kumira panapo. Ndikwanise kukuparidzira. Amen. Ndida kutaura pamusoro pesermon yekuti ya Mwari vachitipa rest, of God giving us rest. Ndichakumbira kuverengera kuna Matthew 11 verse 28 to 29. Nishona. Mateo 11:29. Takurai joko rangu, mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro uye ndine moyo unozvininipisa, uye muchawana zororo remweya yenyu. Nokuti joko rangu hariremi uye mutoro wangu wakareruka. Amen. Amen. Mwari ngawaro pafadzi kurenga kweshoko rako. Amen. Tikunzwa pana Matthew zviri kunzi uyai mose vakaremerwa nekuti ndinokupai zororo anzi. This means kuti this verse is highlighting that kuti Jesus invites burdened souls to find rest in him. Iri kureva kuti
Mwari vanotsvaga vakaremera kuti vawane zororo. Muri kunzwisisa? Tinowana zororo kana takaremera. Ndozviri kutaura pavhesi yaMathew iyi kuti vyai mose vakaneta nevakaremerwa ndinokupai zororo in the name of Jesus. Amen. Pane pekuti unonzwa kuti upenyu hwangu unoremerwa muupenyu hwako zvekuti unochitadza kuziva kuti chichikuitika uchinatsokunamata Mwari. But God, kana wakaremerwa muupenyu hwako, Mwari anokupa zororo. Ndozvandauya ndichikuudza, ndozvandoda kukuudza makusena nhasi kuti kana wakaremerwa ukaoshipa Mwari ukanamata Mwari, Mwari anokupa zororo in the name of Jesus. Amen. Mufanira kuziva kuti pese pauri kunyange uchishaya zororo, kunyange wakaremerwa, unofanira kuziva kuti you are not alone. You are with God. You are not alone. You are with God. And with God nothing is impossible. Unowana zororo rako nezita raJesu. Amen. Mwari vakatipa promise yekuti tinowana peace, tinowana zororo. Saka iwewe kana wakaremerwa, chandoziva kuti Mwari pavakatipa promise yezororo vanozviita. Wozi Mwari paakapromisa vanozviita, havarege kukupa zororo. Kunyange wakaremerwa sei nezita raJesu, I declare kuti iwe kana wakaremerwa muzuva ranhasi uchienda mberi uri kuwana zororo rako in the name of Jesus. Hallelujah. Vhesi iri harisungotaura kuti rokupai zororo, rikutaura futi kuti Mwari vanotipa zororo, vanotipa solution yekuti tikwanise kubuda maproblems edu. Vanotibatsira votipa solution yekuti tikwanise kubuda maproblems edu. Amen. Mwari havasungotaura nje kuti Mwari vanotibatsira panguva dzakadai dzekuti unonga wakaremerwa uchinzwa kunatsorwadziwa, but Mwari vanokupa zororo. It gives you rest. Vanotira majoko aya anowakaisa pamusoro peupenyu hwako wobva maisa pavari nezita raJesu. Amen. Mukundinzwa here? So pavhesi inoreva zvinhu zvakawanda. So ndoda kuti unyore pasi. This vhesi inomirira zvinhu zvakawanda. Number 1, inomirira, it means you have to seek his wisdom. To seek his wisdom. And wisdom tingaiti chini shona uchenjera. Saka iwe ufanira kutsvaka chii? Uchenjera. Uri kundinzwa here amai? Uri kundinzwa? Saka apa number 1 tiri kuti it gives us wisdom. That means Mwari vanotipa uchenjeri wekuti unokwanisa kuti kunamata zvekuti kana Satani hapana zvaanokwanisa kuita because unonga une uchenjeri nezita raJesu. Muri kundinzwa here?
Number 2 is guidance. Guidance ndo patotaura nezvi. Guidance ndo chinhu neshona. Kuchengetedzwa anti. So that means ndo panenge pane kuchengetedzwa kubva kuna Mwari. Kuchengetedzwa is like vanokuprotecta kubva kune wakaipa. Andika. It's like shield andinoriziva. Shield yo kana mpango yehondo kana ungane shield zvekuti zvaikwanisa kukuuya zvaikwanisa kuuya kana miseve chida kukurova iwo kana une shield yaigona kusvika chirova shield but wapana zvanomwe ndo zvatochitaura kuti kuprotectwa naMwari. Andika ndo guidance yacho atiri kutaura. Andika nemuzita raJesu muri kundinzwa here? Amen. Number 3, it also brings his love. Rudo raMwari. Mwari vane rudo risina kana hapana munhu ane rudo seraMwari pana. Tinganyepera. Ende rudo radzisora rudo rwenyu. Ramunoita maneba kuona. Kutsora rudo raMwari. Rudo raMwari nderekuti kuti uvepo rudo raMwari. Rudo raMwari. Tonzwa mwenyu Mwari vane rudo nesu amai. Hama dzangu Mwari vane rudo nesu. Unonzwa mwe munhu achizezi Mwari havana rudo naye. Iwo ungaudza mukomana wako kuti you are the oxygen that I breathe. Ungaudza mukomana wako kuti you are the oxygen that I breathe. But ndiani akatipa oxygen? Mwari. Saka mukomana wako anokupa chii? Saka kuona chii mweya kufema chenda ilove ya Mwari yekuti ukwanise kudi kufema. Amen. Haisi yenyi yamunyeperana. Utanze you are the air that I breathe. Ayo I see you. Amen. Jesus. Hama dzangu Mwari havasi kutiitira false hope. Havasi kuda kunyepa kuti mimi ndichakupa izororo. Mwari havanyepi. Hama dzangu Mwari havanyepi. Havanyepi. Havanyepisi zvaunoita zvekuti unofanirwa nemunhu here. Uchida kutaura but ndatopa kuendera robots asi uchiri apa kuona. Anogona Mwari havanyepi. Baba minister. And God is offering a true rest. Yeah. Zororo rechokwadi ndori kubva kuna Mwari. Ndori kutaura hapo. Zororo rechokwadi ndori kutaura na Mwari. Kwete kunyepa nanambotaura bebe. Mwari havanyepi. Amadza. Ndochindi unofanira kuziva. Mwari havanyepi. Kana ukaona zororo, Mwari anotokupa zororo chete. Havaisere kunyepa rene. Havatomboite zvekunyepa zvazvo. Mwari vari munhu anotaura chokwadi. Hatidi zvekunyeperana. Amen. Amen. And zororo iri rinobva pakumuziva. Usafunga kuti wakangogara usina chaunoita usinganamati. Ndopano chingoya zororo rinongoti ndauya. Hakuna zvakadaro. Yetu unofanira kuziva Mwari. Kune zvekuti unonga wagara. Chingomira unamatiwa wakadaiwo. Ukaenda kumba kwacho haunamati. Pa midnight prayer haumuki. Haugoni namati. Munamati wesanzi chaiwo hautogona. Tikati tichite kana 2 minutes chete munga kutobuda siya. Asi titi haugoni kutaura naMwari. Asi titi iweyo mukomana wakafuna. Endo wane wakomana. 2 hours dinorowe papo ka. Yeah. 2 hours dinorowe papo ka. Chikotora yeshi. Kumuziva anofanira kunamata Mwari mwene muzvokwacho. Vamwene hatigoni kunamata.
Toti 2 hours, as 2 hours nebe brako ni mkoma na wagomu nozikuwa. Wati nititezera. Hallelujah. Nuno ota mama. Oma domata lo kutsikwa. So amanyangu try kutora kuta. Na mata mwali mwene mshubwani. Kuchikuona kuna mata kuchitsanya. Na mata kuona kuchitsanya. Mwatu mbogoni kana mtsanya. Jojo tukatsanya uchimuka siwe nongwa kutola chikafu. Ngati kone mtsanya. Ukone kuna mata mwali mwene mzokwani. Anika nesara just amen mundi nzwe. Amen. Endi tinoona zororo. Mari ingine kurarama mukirisi ya mwari. Grace tingati chizi. Nyashansi. Kutewe. Tingati kurarama munyasha za mwara. Bamwe datirana munyasha za mwara, tirana munyasha za satani. Bamwe dunde kuti noko chinatsora magigabytes endimi pana patakana kusvika kwenyu. Nyadzi dzinobudai papo kangotsikwa nemunhu kudai. Ndichiyera dorova imi. Mungo kuti akati kurume patiri mukadzi vamwe nyatohonga ngevarume pana. Pesa. Mangwane munotomukira kumbari munohodza mamwe maduku. Atsikwa. Also, tinoona sororo kubva mukutrasta Mwari. Tinofanira kutrasta Mwari. Mwari, don't trust anyone but God. Yes. You can trust kana kuti anzi vangani vekuti vakatrasta kana vabereki vavo. Asi vabereki vavo vamwe vakaurayiwa navabereki vavo. Vamwe vakapinzwa mumatambudziko navabereki vavo. But iwe unotanzi I trust my father. Utadza trust Mwari. Trust baba wako, utadza trust Mwari. Baba wako akamuka kakuripa. Hey. My God. And we have to trust God. Manje vamwe wenyu unototrasta mauyenya. Vamwe yenya. Unovatrasta kupfuura Mwari. Ndovamwe wenyu patozoti munozoita heartbreak. Ende ndokuseka. Munonyanya chiri kuitika mukunyanya kutrasta vakomana venyu. Instead of trust Mwari. Hamusi kutrasta Mwari. Zvekuti unongochiti kana leseta aurori. Unongochiti ukati ona matora manzimi dzese oro anzimi dzese oro. Yo ufana kutrasta Mwari kuti namato yangu yanzwika. Ende Mwari vachaita zvinhu. Vachadipa zorora. But yochi wapedza kudaro. Unongochitofamba kuti inini ndisingarohwe ndisingaona vakomana asi ndiye wakachinamata panapa. You think God kuti iye hausukutrasta Mwari kuti vanoita basa ravo, but you think God kuti vanozviita. Hapana zvinoitika. So this means that you have to trust God. You have to trust God. Don't trust anyone but God. Yes. Hama yangu ndida kutaura kuti kana ukaremerwa kunyange zvakaita sei uya kuna Mwari. Don't go kun'anga. Don't go kuna madzibaba uchinopfugamisa muchidirwa mvura yacho. Fuchi pamwe pacho muchidirwa mvura yacho muwinza. Unoti unotonhorwa nechando, hapana zvinoshanda. Kwana madzibaba kwaiga kushanda maza. Kuna Mwari ndokuna sei unoshanda. Iwe ukada kunamata vanhu 2 kuti unonamata uyu kunogodzoka chitara ntimi patikuone zuro wakapfugama kwamadzibaba. Hazviite izvozvo. Yefti kuti unofanira kuuya kuna Mwari kuti uwane zororo rako zvakanaka. Mukunzinzwa here. Unofanira kuuya kuna Mwari kuti ukwanise kuona zororo rako zvakanaka.
Yeah, I think ndapedza. So manzizwa zviro zvandataura kuti kana ukaremero, kana une zvakakuremera mukati meupenyu wako, uya kuna Mwari. Mwari anokupa zororo. Ende usafunge kuti unongopiwa zororo nje. Aiyo, you have to worship God. You have to pray to God. Trust God. Yes. Mazvinzwisisa. Thank you ndapedza. Amen.